Hazvisisina kumira mushe muri yeZimbabwe yatiri kusangana nayo nhasi yakakora muto anyaya iri kupisa. I want to be very honest kwamuri muri yeZimbabwe kuona vanhu vakadai so vakuvhura this large vachivhura hombe mavhuriro aya handizozive kuti vanenge vachida kuti vana vaita sei. Panapa pane yakavhurwa nditi iri kunzi new nursing school iri kuvhurwa zvemazuva atiri kupinda ipapa musi wa4 May. Saka ndeya Dr. Mnangagwa ndo mukuru wayo muridzi wayo. But paita challenge panapo yekuti pari kunzi more than 3,000 people applied, only 20 will be picked. The Dr. Mnangagwa School of Nursing opens on 4 May and the final selection is happening now. Officials from the Ministry of Health and Child Care, police officers and hospital staff are all on the panel. The goal is to cut thousands of hopefuls down to just 24 names. Pakaipa. Out of 3,000 vanhu vese vaka-apply, but parungodiwa 20 chete. Aiwa, inini handisi kuti zvangu pane zvakaipa, but reason yekunyemudza vanhu handiononge nemusoro, because tikada tarisa pane 20 vanhu vacho vanenge varipo ivavo unogona kunge dzitongori hama kudhara mafriends, vanhu vekutoti vari more connected, political connected, isedha uchatoya kana uri mwana wa-MP kana kuti ani wa-MP, hama ya-MP, whatever, chese anything chine chekuita nekuti unenge uri munhu wekumusangano kwavo ikoko. Hazvina kana any benefit yazvinopa kune just an ordinary citizen. Ndakazvitarisa mazira angu chaiwo. Do you think tukazikana kuti unosupporta opposition unoripowa basa unopapinda ipapa school of nursing ipapa panopindika ipapa? Anyways, I don't want to waste much of your time tichiningirira nyaya idzi. Tipinde tinzwa kuti maZimbabweans vacho vari kuti kudii vari kusangana nenyaya iyo. Right, pari kunzi 20 varipo kudhara just playing around with us. Ndo imwe iri kutaurwa nemumwe omwe wakati I think first preference should be given kune vasina kana pekutangira or employed. The likes of police etc who are already at work should pave way for others. Ndo mamwe mashoko ari kubva kune vamwe. Omwe ari kuti I don't get why opening more medical and nursing schools should be a hassle in Zimbabwe. Omwe ndo ari kuti paongororei vana vaka-apply vangani, you are doing opposite. 2970 ndo vanofanirwa kuwana basa, so vakaendepi vana ivavo? Makatora 30 makatosiya vakadaro makungoposta ngirikini nonsense muchingotaura kuti muri kuda vamwe akomanaka. I don't know. Ndo zvinoratidza kuti munyika hamuna chirimo. Children are just roaming around muma streets. Ini ndakagara ndazvidhauta chii chakadaro icho chichi. It's just a drop in the ocean. Right, ndini nani vadzokorora zvekutarisa kuti zvechokwadi pari kudiwa 20 vanhu pa 3,000 ende vanhu vacho vanenge vatori vanhu vemusanganowo zvavo kana zvazofamba mushe. Komanaka Zimbabwe yakangoma hayo, meaning no ordinary citizen will get a chance. Ndo zvimwe zvikutora nevamwe. Gore rino vakatora 20 kusvika 2030 vanenge vatora vangani pa 3,000 avo? Sure here vedu way. Pakaipa. Zviri kurwadza. Vanhu vari kuningirira 20 relatives, so only 0.007% will be admitted. The other 99.993% will be back to vending on the streets. Evidence of the plight her husband don't give a damn about. What I want to get around 20 vanhu chete rakuvada hamsadaro. So meaning out of 3,000 20 will be picked. 2980 vachave ana mbuya utano mumaraini doing services for free. Zvakaoma zvinhu hazvina kumira mushe munyika. Imagine 20 vanhu pa 3,000. So ndo zviri kutaurwa nepaZimbabwe. Tiraimbofurai mucomment section macho because ina handidi zviri kuzonzi ngochitaura zvinhu zvekudisrespecta moms. Because tokuziyai team redzvene havatane kufona vakabhipa vachitaura kuti wasodai so kuna moms sei iwewe, you have to respect that moms what guys. But anyway, I want to thank maZimbabweans ese handidi kunyeba
nekukwanisa kuvhurika meso kuri kuitika izveso vanhu vakuita vachirizina vanhu vakuita vachionera kuti zvinhu zvakuitwa zvazvisiri right izvi kana zvimwe zvacho ndichino kuti pamwe pacho pada kungoudzana kuti mukuona kana musina nyaya chingonyararai kutoswera muchitinetsa kuti nyemudza kunyemudzwa kunakidze mani iwe unoziva kuti unonge uchitotambura uchingodidi zvese zvakasiyana siyana even zvinhu zvokuti zvinhu zvidiki zvokuti munhu anongonotaura nahusband wake kuti please ibaisaiwo mari kudepartment iri ona izvi zvinhu zvakaoma apa tombokwanisa kuitora vanhu vakawanda than kungonyemudza kudai so kuti tanga vanhu vangoisa tutu maclassrooms no it's getting out of hand but anyway ndo nyaya dzacho dziripo dziri kuitika saka ndangoti ndingopfura nepo ndichingosanganisa ine nyaya so that ndobva ndatoita hangu zvandiri kuita because ndoziva kuti vanhu vazhinji munenge mune kwamuri kumhanyira mune zvamuri kutoitawo ikoko kana uchinge watosvika pana peri first time yako please don't forget to subscribe, turn on the notification bell urambe uchiwana nyaya dzese dziri kuitika ngadzisvike munzeve menyu because nguva ino ndakagara ndazviexplaina ndazvitaura kuti pachapisa ende pari kutopisa zveshuwa zvakawanda zviri kuitika vanhu vari kupanika they are in a panic mode pomudodai so kuti munzi pamwe muchazozvishandisa iri kuadvantage yekunzi muchabenefita something zviri kubva zvatotadza kubenefitika ndo zvaakunonetsa panyaya yacho soko ngarifambe ndo nyaya iripo zviri kupisa mumastreets 20 vanhu out of 3000 vakaapply munoionawo sei nyaya iyi ndimi muri kutika inovakwa newe nevayo iwo rimwe newacho. What's your take on this one?